Vazhinji tiri kuti Mwari wakavenge Barika. Apostle, tipindure iwapo. Saka uri kuti Mwari akavenga Barika, but unonamata futi kuna Mwari waIsraeri. Azvibude manje mukoma. Mwari waIsraeri akapa Israeri vakadzi 4. Kuite Barika imhosva here? Uye munokurudzira kuti munhu wanoite vakadzi vangani? Nekuti kupostori yekwamarange vari kuroora kana 10, 15 vechitoti vari kuite basa raMwari. Uye iwe ruda vakadzi vangani iwe? Apostle, mukuti vanhu varore vakadzi vakawanda here? Aiwa, hatinamboparidza kuti rore vakadzi vakawanda. Believers, I'm now in my 12th year preaching to you. Amen. I've never preached that let's marry more than one wife. You understand? Yes. I've never preached that message. Go Yes. and listen to my thousands of messages. Yes. We don't encourage men to have more than one wife. Yes. But we don't preach that it's a sin to have more than one wife. Because it's not in the Bible. Oh, yes. So what you like may be good, but don't make it a standard of godliness. Papo. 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 Ndewe munhu wayo. Akagoa, yes.